nyasha mwari vakuropa fadze. So Cape Town and Randburg this coming week on the way ndakutouya ikoko mwari vachitiitira zvakanaka. I'll also be in Bindura this Friday. This Friday I'll be in Bindura, Mashonaland Central. I'll be in Bindura this coming Friday. Then on Sunday I'll be in Highfield. So Friday is Bindura, Sunday Highfield. Then 22 September I'll be in Mufakose. Then 23 that's Cape Town. So you can join me in Bindura, in Highfield, Mufakose, Chitungwiza, and Rusape as well. Rusape, that will be October. Thank you so much. I would like to read a text from the book of 1 Samuel chapter 1. 1 Samuel chapter 1 from verse 4. On the days Elkanah presented his sacrifice, he would give portions of the meat to Peninnah and each of her children. And though he loved Hannah, he would give her only one choice portion because the Lord had given her no children. So Peninnah would hunt Hannah and make fun of her because the Lord had not kept her from having children. Year after year, it was the same. Peninnah would taunt Hannah as they went to the tabernacle. Each time Hannah would be reduced to tears and would not even eat. Ndovuga nyaya Hannah na Peninnah tese tinoiziva. Pandaverenga pataridza kuti zvanzi year after year, gore negore. It was a tradition, a custom. Kwakatoa kutongojairira kuti ndo zviripo kuti Hannah waisvika pakungochema misodzi nekuda kwezvaitwa naPenina muupenyu hwake. Hannah waingogara achichema misodzi year after year. Ndorabata pakanzi year after year. Year after year. Each time Hannah would be reduced to tears and would not eat. 1 Samuel 1 chapter 7. Year after year, it was the same. Year after year, it was the same. Gore negore vakaenda kuchechi kuShilo. Hannah wainochemedzwa nekuda kwezvaitwa naPenina against her life. The end of the story, ndofunga tinoiziva. Hannah wakawane pamiro kawane mwana unonzi Samuel. Zvakaitika gore negore. Asi kune rimwe gore Mwari pavakaganhura, pavakasilensa, pavakabvisa chituko pamusoro peupenyu hwaHannah. That's my prayer and your prayer this morning. Kune zvinongogara zvichiitika, kune zvakajairika, kune zvirimo mumhuri menyu, kune zviriko kubasa kwako, kune zvirimo murelationship yako, kune zvirimo mukati mekurarama kwako, kuti gore negore it has become a tradition, a norm, kuti ndo zvinongoitika. Vanoseka vanotoziva kuti hapana chaunochivha kuna kwaunoenda. But I've got good news for you today. Kana zisina kudaro mulife ya Hannah until the end. May God, Mwari ngavaise ganhuro, Mwari ngavachibvise chinhu chakajairika gore negore chichiitika against your life. Vavengi vako nevasingakufariri vachikuseka. But Mwari wenyasha, Mwari waHannah haana kuzvitendera kuti zvirambe zvakadaro. Zvakaitika asi yakazokwana nguva. Zvaitika kuti year after year it was the same. But there was another year. Pane rimwe gore Mwari pavakaisa ganhuro, Mwari pavakakonzera shanduko, hazvina kuzoramba zvichidaro. Ndiri kuda kudeclare nekunamata muupenyu hwako. Zvakaitika, vaitaura, but kudenga kuna Mwari unoisa ganhuro, kuna Mwari unoisa a demarcation, zvekuti izvozvo nhasi vakakutarisa vanofungidzira vari kurota nekuda kwekuti zvavaigara vachitaura against your life hazvichataurika, hazvichaita nekuda kwedzimwe nyasha dzinenge dzaiswa naMwari pamusoro peupenyu hwako. Gore negore
haana zvanga zviri beyond her control. Aitodawo kuva nemwana asi anga asiri kukwanisa kuita mwana. Zvaiva beyond her control. Haana zvaaigona kuzviita, but chaakangoramba achigona kuita paaitukwa gore negore, haana kuti this year andiende nekuda kwokuti tikangoenda Penina as a tradition tapedza kunamata paShilo achandituka, achandichinyira, achandiwanzira. Akaramba achiuya. Sandodatione pano pane mweya wekutsungirira nekuda kwekuti breakthrough yake yakauya panzvimbo yaaitukwa, yakauya panzvimbo yaaichinyirwa. Zvoreva kuti Penina waida kuoresa mwoyo wemunhu kuti aregere kudzoka futi paShilo, nekuti pavaiuya kuShilo vaiuya kuzonamata, asi mumwe aitouya kuzochinyirwa nekuchemedzwa. Wakaipa dzimwe nguva anoda kuti ubve right place inoattracta blessing nefavor yako, nekuda kwekuti unogona kucreate masystems, unomutsa vanhu vanokutuka right environment, zvekuti dzimwe nguva haana aigona kungoti this year I'm not going. Because kana zvaitika year after year, haana aigona kuti gore rino handisi kuenda, nokuti ndinozviziva kuti kana taenda it will end in tears. Kana taenda ndiri kunochemedzwa naPenina. Kana taenda pane zvichataurwa against my life. Ashoko raMwari rinoti pane pavakadzoka kuShilo achinamata, Bishop Eli vakatotarisa kwaari vakati unodarirei kudhakwa? Akati aiwa handina kudhakwa, ndiri mukadzi ane shungu. 1 Samuel chapter 1 verse 17. In that case, Eli said, go in peace. May the God of Israel grant you the request you have asked of him. Oh, thank you, sir, she exclaimed. Then she went back and began to eat, and she was no longer sad. First Samuel chapter 1 verse 17. Eli unoropafadza Hana kuti Mwari wekwaIsraeri ngaakuitire zvishuwo zvoupenyu hwako. Blessing neropafadzo yaHana ari kuiwana paShilo pachechi, asi Bible ramboti gore negore aichinyirwa. Year after year ari musame place, musame church. Penina ndiye aitaura muupenyu hwake, ndiye amuita taunt, ndiye aimuchinyira, ndiye aimushora. Asi rimwe gore neimwe nguva akawana ropafadzo pasame place, pasame church. Nzvimbo yaunonzi azviite, nzvimbo yaunochinyirwa, Mwari ngavakuwanire nyasha. Let me check on my volume. Somebody say volume iri low. Kunoku yakawanda, I don't know. Ndiri kunzwika zvakanaka here madzangu, ndiri kunzwika zvakanaka. Somebody saying volume is not okay. I don't know if you can hear me very well. Just let me know. Kana ndichinzwika, let me know so I continue. Let me know if muchinzwa zviri clear. Let me know, let me know, let me know, let me know. If you can hear me clearly, let me know, let me know, let me know. Let me know. Oh yes, God bless you. So gore negore Hana waichinyirwa, asi rimwe gore musame place, musame church akawana a blessing, life yake ikatransforma. Pane nguva yekuti wakaipa unotoziva kuti you are in the right place, although nguva isati yakwana yekuti zvakanaka zviitike. So the only way yekukufighta kutuma vanhu, kuunza vanhu vanotaura zviri negative, vanokuchinyira, vanotaura zvisingaite zvausingagamuchire. Chiri chinangwa chavo chekuti next year uti handiende, next time I will not come to this place nekuda kwezvamandiita nhasi. Handidzoke zvakare pano nekuda kwemashoko amuri kutaura. Handidzokere pano zvichida kuchechi. Waenda kuchechi une moyo kunamata, usvikotsondorwa nevanhu vanotaura zvavanoda. Wakaipa achitoziva kuti when you come back, when you continue to be in the right place, a day will come kuti dambudziko rako Mwari uchakunzwira tsitsi, uchakuwanira nyasha. Zvinooresa moyo muupenyu zviriko. Vanhu vasingakude, vasingakugamuchire variko. I want to show you a picture iri very funny. Uri kuona here kuti nyangwe Penina
achita taunt okuchinyira uri kutaura mashoko anorwadza kuna Hana. Shoko 1 raasingagone kutaura nderekudhivhosa kana kuramba Hana kana kuti buda mumereji ibva pano. Haana simba rekudzinga Hana mumba. Une mashoko aanotaura ekuti Hana kana asina kusimba unozvidzinga. Ndinzwe ipapa. There are times yekuti zvatinofungidzira kuti wakaipa ane simba nazvo Hana, asi chaanoita unoisa a picture, une mashoko aanotuma ekuti iwewe wacho une simba ndiwo unemeka a decision yeru zviri kudiwa nadevil. Joseph vakoma vatora bhachi rake, vakauraya mbudzi, vakanyika ropa, vakanyika bhachi muropa rembudzi, vakanopa baba vavo Jacob. Jacob achitarisa bhachi akaziva kuti ndere mwana wangu Joseph. Ndokubva ameka a decision pachake, ndokubva azviudza kuti mwana wangu afa, ndokutanga kuchema. Joseph mupenyu, chiri kupa baba kuchema, decision yavameka maringe zvavaona. In life kune masituations anodaro ekuti the devil haana power, but iwewe ndiwe une simba to an extent yekuti anoisa pressure, then you make a decision yaari kutarisira kuti uite. Akada kuti ubve panzvimbo, anomutsa vanhu vanokuvenga, vanotaura zviri negative, vanokuchinyira. At the end ndiwo unomake a decision yekuti pano handidzoke handiuye futi, handina kugamuchirwa pano hapasi right. Achitoziva kuti you are in the right place, but haagone kuuya achitaura newe kuti ibva pano. Anotuma vanhu vane mashoko anokutsondora ekuti unopedzisira wabva, unopedzisira wasiya, waregedza kuita chawaifanirwa kuita, chine pundutso nebreakthrough yeupenyu hwako. I remember tichiparidza kustreet, my first days, even today, ukaenda kustreet, people will come and they will say whatever they want to say. But what keeps me kuramba uri panzvimbo uchingoshumira, kuziva kuti Mwari vakati enda undoshumira ndinewe. So kana Mwari vati enda undoparidza ndinewe, hazvireve kuti kunongouya vanhu vanokugamuchira bedzi munzvimbo yacho yawanzira Mwari enda. Some people will come kuti vataure mashoko ari negative. Iwe wega womeka a decision kuti ndakubva pano ndakuregedza. Wakaipa ubva afara. Auya achitiregedza, the devil make a decision. The devil anopaila pressure for you to make a poor or a negative decision. Pamwe pacho haasi the devil akamake a decision kuti uregedze kuita chinhu, asi kuti akapaila pressure, akatuma vanhu vanotaura mazwi anorwadza. Iyo ndokubva wasvika pakumake a decision yekuti kana vanhu vasiri kundigamuchira, kana zvinhu izvi vasiri kuzvitenda kuti Mwari vakandituma vakandidana, ndaakuregera. Remember David, Mwari vamuti pursue, surely you overtake and recover all. Some people were not happy to walk with him or to join him. Kune varume vakati hatigone kuenda newe. Anzwa Mwari, Mwari vamupa guarantee ye success nevictory. Tevera unokunda, sikune vanhu vakati hatifambe newe. So kuti Mwari vanewe, haizvireve kuti unoshayiwa vanhu vanotaura against you. No. Zviriko. Pfungwa yavo vari kutaura against your life pachinhu chauri kuita. Prophetically the devil unenge achitoziva, ane kunyumwa kuri maari kuti pachinhu ichi munhu unobudirira, pachinhu ichi munhu unosvika kure, pachinhu ichi munhu une Kenani yake iri mberi. So Satani haabvise Kenani. Satani anobvisa kutenda kuti muregere kusvika Kenani. Satani anoataka kutenda kwenyu nokuti une mashoko aanotaura. Remember, faith comes by hearing and hearing by the word of God, which also means fear comes by hearing and hearing by the word of the devil. Kutenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa shoko raMwari. Zvoreva futi kudhauta kana kuti kusatenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa kutaura kwawakaipa. At the end, iwe you make a decision
yekuregera kuita chinhu uchiti vanhu havasi kundigamuchira, vanhu havasi kufara, vanhu havasi kundisupport. Wakaipa achitoziva kuti when you continue ukava nemweya wekutsungirira, there is a blessing ahead of you. Samuel unomugamuchidzwa nedeclaration yaBishop Eli pashailo. Saka nzvimbo yaunotukirwawo ndo a place of breakthrough. Makatabo shata balada labo sharia mande. Father, I pray ndinonamata mweya wekutsungirira. Zvichirema zvichirwadza munoramba muri Mwari, tichakunamatai nekukupai mbiri nokuti muri mutsvene makatendeka. All the glory, all the praise belongs to you, for you are faithful, ancient of days, everlasting Father, Holy One, the God of Israel. Ndoda kuti uone kuti kana paShilo paripo pakereke panzvimbo pakaropafadzwa Hana akava nemwana, ndo nzvimbo yaaitukirwa. Year after year, year after year, vakaenda paShilo. Penina waitora nguva yekutuka. Asi kuti ibva pano ari kumutuka kuti acreate a mindset kuti munhu azvimekere decision yekuti saka pano apaite panonditukisa, next time ndicharova. Tine vanhu vakaregera zvinhu nekuda kwekuti kune vakataura mamwe mashoko, but pavakaregedza zvinhu vakatozodiscover kuti zvandakaregedza kuita zvakanaka. Dai ndakava hangu nemweya wekutsungirira, dai ndasvika pane chino chinano. Mweya wechiramwa uriko, mweya wechiramwa uriko, mweya wokuti handichaita ndaakusiyana nazvo uriko, nekuda kwokuti une zvaunosangana nazvo, uye pane kutaura kwevanhu kwaunogona kusangana nako. Wobva wameka a decision inokubvisa mu-right place, mune right blessing and favor yawakarongerwa naMwari. Unotukirwa pane breakthrough yako, unovengerwa pane zvakakunakira pane breakthrough yako. Pacho pane zvako, pane zvinofanira kunge zvichiitika. The devil haapete maoko kuti gara uripo ramba uchiita. He will send people year after year, year after year. Penina waitora mukana okushoropodza nekutuka kuna Hana. Anozviitirei? So that unoora moyo woti handidzoke pachechi pano futi panotuka vanhu, handidzoke panapa futi apagamuchirwe vanhu, handichaita chinhu ichi nokuti vanhu havasi kuchiapruvha kuti chiri right. Zvinhu izvi handichazviita nekuda kwokuti kune vanhu vari kuti hakuna kwaunosvika, kuna kwaunoenda. So there are times yekuti haasi devil akakubvisa panzvimbo, devil akapaila pressure, iwe ukafunga kubva panzvimbo. Panga pane breakthrough yako. PaShilo pari kutukwa Hana, PaShilo pari kupafadzwa Hana. It's a matter of time. So chinodiwa mweya wekutsungirira. Baba, ndinonamata muupenyu hwevana venyu. Ndiri kunamata muupenyu hwatatenda gurure Mandlove Maimunya. Ndiri kunamata muupenyu hwaNewman T Henley. Ndiri kunamata baba wangu muupenyu hwaCynthia Kamanga. Ndiri kunamata baba munatafadzwa Mupotsa. Ndiri kunamata Mwari wangu muna anotidana Shesiona. Mweya wekutsungirira baba, pane ropafadzo yake ngaaregere kubva. Cecilia Maponga, Jeswini Mucherwa, pane ropafadzo yake Mwari ngaaregere kubva. Pane ropafadzo yake mupe mweya wekutsungirira. Zvinorwadza zviripo ari makata zvichirema, vape mweya wekutsungirira. Hilton Govhu, Blessing Mungwari, Jessica Murungu, Lini Kaguna. Baba, ndiri kunamata mweya wekutsungirira panzvimbo ine purundutso yake Margaret Nyika, Maidei Moyo, Tinashe Mariko, Belta Nyautore. Panzvimbo pane ropafadzo yake ngaaramba aripo. Chikwaka Sidwell, may the good Lord bless you. Kudziwa G, Tanaka, Ruthi Zimunya. Ndiri kunamata baba muupenyu hwana wenyu Malon Arundel, Aida Sapa, God bless you. Tinashe Kudzai Chingwena, Tsitsi Tembo, Tsitsi Chiweshe, Stella Mazodze, God bless you. Ted Yatsungwani, may the good Lord bless you. Mwari wake Tirenyasha, Abigail Kweri, Tinashe Mariko,
God bless you. D Divine Pedro, God bless you. Sylvia Dumbu, God bless you. God bless you. Babana Mai Mumvuri, Babana Mai Maduro, Tinotenda Gurure, God bless you. Jessica Murungu, Babanda Kunamata, and the Kutawa Nyasha, Mupenyo, Vana Zera Jokonya. I speak blessing. Na Michael Mafira Kureva, Hamazangu Maposa. May the good Lord bless you. Ted Dasungwane Muchengeti Shoko, my baby Moyo, God bless you. Faith Muzamura, God bless you. Diona matababa mupenyo wa Ellen Gurure Nyasha, mupenyo wa Manu Mujiti, Tatenda Mufane Chia, God bless you. Maposa Sugar, God bless you. Best Muyambo, Liberty Vunza Wabaya, may the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon you. So join me again tomorrow for morning session yedu. Mwari wachititira zvakanaka, Mwari vakuropa fadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta robima fukidze Filda Kwenai, God bless you. God bless you. Nixon Kufajinei, God bless you. Apostle Chibanda, how are you doing? Apostle Alista Chibanda, happy to see you, man of God. Mwari wakunyasha, Mwari wakuropa fadze. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Muchaneta Gotora Anastasia Magurie, God bless you. Nyashadzwanzwe Martha Mahatsi, God bless you. Shadrach Moyo, how are you doing? God bless you. Happy to see you. Memory Chatambarara Saminya Shanu Margaret Nyika, God bless you. God bless you. God bless you. Cecilia Maponga, God bless you. Jessica Murungu, God bless you. Tatenda, how are you doing? Blessing Mungwari, God bless you. Elizabeth Manda, God bless you. God bless you. Nyashadzwanzwe. So join me tomorrow, guys. Same time, same place, same platform. Bye-bye. Remember, usabviswa panzvimbo pane ropafadzo yako nemashoko evanhu. Sahana akaramba ari pashilo, kune musi wakasvika, kune dheri rakasvikika. Aitukwa zuva nezuva, year after year, but there was another year Mwari vakaunza shanduko. Mwari ngavaise ganhuro, a demarcation, a border, a boundary. Kutaura kwese kwawakaipa kushayiwe simba. Maishowana, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So thank you so much, guys. Sharon Darikwa, God bless you. Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei.